Nhau dzedu dzemuzuva ranhasi tinoda kukupai pachirongwa chizere nhau dziri kuitika pasocial media. Regai titange nedzatakaona dzechisikana chinonzi Mama Grey Rasta. Mama Grey Rasta anobuda achitukirira vanhu sekuru vaiti sekuru n'anga. Anotukirira sekuru ava achitaura kuti imimi makazenge makaita kuti mwana wekumba kwedu ableed zvisingaiti, maakuti munoda $500 iyo handiri kukutaurirai kuti ni 500 handina, nawo maakuti munoda kundiroya ndezvenyizvo. Chisikana chinopenga chakabata bhodhoro redoro chichitaura kuti hamuna zvamunondiita, kana muchizviti makapenga munoroya, nanichida kuti mutange mandipengesa sezvamakaita chikomana mukomana Simba. Chinoenderwa mberi nokupenga chisikana zvokuti vanhu vakawanda vanozvibvunza kuti sekuru ava inyanga here, chisikana ichi chiri kumbotembei. Chisikana ichi chiri pakati pekupenga kudai so panosvika chikomana chinonzi Tichi Mofu. Tichi tichaona anosvika achiti kuna Mama Rasta, ndinokumbirawo kuona bhurugwa ramakapfeka. Mama Rasta anodaira achitaura kuti uone bhurugwa rangu panoda $10. Ari kupindura achitaura kuti bhurugwa harichaonekwi mahara, kana uchida kuona bhurugwa rinokuti iwe hausi murume wangu, saka panotoda kuti ubudise $10 ekuti ndikutaridze bhurugwa ari mukati. Mune dzimwe nhau zvakare tirimo mukati menyika yeZimbabwe. Anozikanwa vachizviti mufundisi kana kuti apostol chirengwa vanobuda vachionekwa vachitaura pavhidhiyo yavo vachiita sekuti vari kudhisa chikomana baba vaiveveri veGT vanonzi Baba Harare. Anobuda achitaura kuti Baba Harare vakaregera kuimba GT, vakaregerere kuimba GT. Anotaura zvakawanda zvaanoda achifananidza Baba Harare kunyange naBaba Ashero. Izvi zvinova zvisina kubata Baba Harare zvakanaka zvokuti vanosvika pakumupindura vachitaura vachimuudza kuti munhu waMwari ndichazotadza kukunyara ini nokuti handinyari vanhu vasiri vanhu vaMwari. Iwe ndakatokutarisa anga achizama kutaura kuti imi hamusitori munhu waMwari, saka ndinogona kupedza musaita kuti mundibvise pana Mwari kuti ndidzokere kuti ndikuparadzei munyika. Anodairira achiti ndakuona inguva yareba muchindidhisa ndichinyarara, handisi kuziva kuti muri munhu wenyu waMwari werudzii, muri kubatikana nei nokusiya kwangu kwandakaita GT ndichienda kunoita zvegospel, ndiregei ndinamate in peace. Vanhu vakawanda vanomira naBaba Harare vachitaura kuti chikomana ichi chinonzi chivengwa ichi chinonyanya kudena, zuva nezuva chinogara chichingodena vanhu. Chakatombodena futi mazuva apfuuraya, vakadzi vese nevarume vari kushanda kuUK uko chichitaura kuti hanzi musashande muchishandira mahure ekuUK, zvichembere zvamunochengeta zvimahure zvakati usingazikamwi kuti zvakabvepi, ndo mari yewori yamunenge muchitumira vabereki venyu kumusha. Chichitaridza kuti zvinove zvakaita kuti vanhu vakawanda vabatikane nevhidhiyo yaakaita achita mharidzo dzake. Vanhu vakawanda vakamuti dairei. Vanhu vamuti dairei, icho chirengwa ichi chinozobuda zvichizvitaya kujustifya zvaaireva pavhidhiyo achiti ndaitaura ndichitaura vanhu vari mukati mechechi yangu, ndanga ndisingarevi vanhu vese ndezvemumba mangu zvemuchechi mangu, kwete imi vanhu vasingapendi pano. Takangosara takakweshena kuti munhu dzakakwana here kana kuti hadzina kukwana. Mune dzimwe nhau zvakare tinoona anga iri ex yavachivhayo Sonya achinakirwa zvake achidya nyika rutivi aine mukadzi wavasikotisa kupwanya vari paVictoria Falls. Aiwa, musikana Sonya akagadzira bhodhi yake zvekuti aiwa she was looking demure, akapfeka swimsuit aina bhuru wake vachifara zvavachidya mari vari kuVictoria Falls. Tobuda ipapo topinda mune dzimwe nhau dzekunze kwenyika. Trump anobuda achitaura kuti iye ari kuzostopa, ari kuzokata mari dzeanga achida kupa dzemaaid ekuSouth Africa. Ari kuti ivo vari kuda kutorera varungu minda, saka sezvo varungu vari zvizvagwa zvemo vari kuda kutora minda nechisimba, saka ari kukata mabenefits ese aanga achipa kune vanhu veSouth Africa. Ataura mashoko akadai so izvi zvinoita kuti Cyril Ramaphosa afaiwo bheka achitaura kuti iwe shamwari chengeta nyika yako urege tichengete South Africa yedu, hatina basa newesu, tinogona kuzvimiririra kuno uri kukwana papi panyaya dzelendi dzausingazivi. Panobuda Mutsoaledi achitaura wava vanove minista vehome affairs vachitaura kuti varungu vakazara mukati menyika 10% evarungu ivavava ndozvagwa zvemuno, 80% havasi vemuno, ende 80% yevarungu ava inotoona mazilendi mahombe kudarika malendi ane vanhu vatema vanove varidzi venyika. Varidzi venyika havatorina kana pekugara, anga achizotaura kuti newewo futi gate away. Apa panobva pabuda chikomana chisina mangwana chisingatombotauri chichiita sugar coating chinonzi Malema, chinove chabuda chichitaura kuti iwe Trump usada kutaura zvisina nebasa rese, tagara tichimanufacture maARVs edu mukati meno nyika, tichakondinya tichimanufacture.
anotaura kuti shamwari iwewe tonga nyika yako usata zvinhu zvekuudzwa, nyika ndeyedu ende tichatongotora lendi sekuda kwatiri kuita. Ende kana waona sekuti anzi 10% ndo yamaipinza achibva maARVs aibva kunyika kwenyu, but 90% yemari yanga iri yemari dzedu ende isusu tinogona kuzvimirira. Abva audza vatungamiriri venyika kuti mazviona kakubva iko zvino ngatimirei tiite zvinhu zvedu tega, nekuti uyu munhu akuda kutitonga nenyaya yekuti anomboisa mari kune dzimwe nyika. Ndo nhau dzatanga tinadzo muzuva ranhasi idzo dzatati tikupakurirei. Tichazouya tichikupai futi dzimwe nhau dzinotevera muchikamu chinotevera. Muve nezuva rakanaka.